The views expressed by our guests in the following video are solely the opinions of our guests and do not necessarily reflect the views and or opinions of the Ola 7 podcast show. Viewer discretion is advised. Hello guys, my name is DJ Ola 7 Owen Wekwamadondo, the Chief Air Marshal. Welcome to another exciting episode of your favorite show, On The Spot. So on this show, we interview all, you know, of the most important personalities in business, entertainment, politics, sports. So, you know, Nazitine, one of the most creative, you know, Muzimbabwe, one of the most creative guys in the music industry. Zvaizvezvi, aiwa, kana tikataura kuti pamastreets panyaedze kurema mastreets. Ndiemchinda akabata ma streets hanza hapana nomukunda pa ma freestyle. He is the local ma streets hit maker and 2023 Zimtanzo Award, People's Choice Award winner. His name is Silent Killer. Welcome Silent Killer on the show. Seriously, my brother. Yeah man, mudaziko mudarola. Ini ndiri booking tiri kuchingamidza ndiko kwamaita. Yeah, give thanks. Great. So, ndoza zvatari kuberekwa chinzi Jimmy Mudereri. So, mwakada kuziva kuti what inspired the stage name Silent Killer? You know, zvaka uya sei hanzi nwa munoreya makanyarara here kuti. Yeah, it's all about a killing selling pattern. Yangu yandinayo. When it comes to a lyrical war. Man. Yeah. Nyango pasina hondo. Musoja akaya kuzoita ma display. He could simply take this as a well-trained soldier. Man. Yeah. So remember this. Me, I'm a professional killer. Man. Me do the killing. And some of them, they do the watching. And them do the talking. All right. That's Silent Killer for you. So Silent Killer was around 2006. Makurat one day. Ungoni makura about 15 years then uchita form 2 pa Harare High School waimba ne rimwe timu rako ipapo re gospel uchita gospel na Terminator, you know, song makataka kuimba just sitting deep ngamuchiri kuirangaro. Maybe you can just tell us kuti zvakatenga sei zvaka group akauye makazoshamisa sei. Yeah, parika tanga kuimba tinge tiri pa group rains 3 musketeers. Menga mune inini Silent Killer na Terminator na Crispy. Terminator iku zvinakazoritaya a full time, in fact a pass. All right. Crispy acha imbe but ndiye manager we Simplex Music. All right. And he's been doing well as a manager uji we Simplex Music. Ininiwo ndingoriwo Silent Killer ndakazogadzira yangu yainzi Kufurufu. Kufurufu, yeah man. Zvichirevei, it's a movement. When we say coop them, teacher not kick them. Okay. Kick them out of the race. And mezia. Turn up. Mezia. Yeah. Pastor, I do cheche. Yeah, so in India, that's a Gazira Kufkaf family. Yeah, man. All right. Following my years and Gazunu, Roma pre-sales angu. Then Daga change a sale. From sale and the Imba Nugjara. Yeah. Daga Trez. You know, Daga Trez go under. So, but tell me, Muri, the three musketeers, my ita music, can I say? Dancer. But tell me, my daughter, dancer. Yeah. Ipapo, I can say dancer. Right. Because it's like my beats, 100% tattoo, imba my beats of Jamaica. Pongo, you are taking certain excess for it. Oh, yeah. Cannot you take certain fungi ziraguti? Just the school, tell me, you go to the moon, my flat, and imagine. Mango, my producer, my artist, and what I measure. Exactly. Because the particular sanga is like, it's suited among those few, I believe, dance or music, reggae music. Yes. Yeah, man. Kupura, the music, they say, because when I hip hop, I remember those days, 2006. Dopate is on the my indie club. Yeah. Chichichi, Jaru, and Ameno. The game and they were men, all right. But what I remember, the Uti Pinkpani, it's like Pinkpani Musiano, who comes the old moon away,
dance wo kadu hip hop no hip hop mhm ene chandeza ndi kuti dance wo staki ungora no vashoma vaikwanisa ku understand dance wo yeah in the culture in the what mhm meza zvasiyana neizvi izvi yeah man remember that ko pari zvino zvasiyana papi hatisi kwanisa kusiyanisa here zim dance wo I mean dance wo ne hip hop ah as no siyana mhm atinga zvasiyana siri but chango siyana chete ngatingoti vanhu vakazo kuna vanhu vakazopinda vaka present dance the wrong way right especially ndo blema almost we center dance tisakatanga nezim dance ndo vakatanga nekuuraya dance why okay dance is music and culture and yeah kwete muzimbabwe anika from jamaica yeah so it's from jamaica we all know kuti dance yakabva muchi murege yes what I can tell you ndikutikana kana rege yaya ikawedzerwa pace yeah inenge ya dance kana dance ikadzurwa pace inenge ya rege yemani ndosaka kuti you can't separate reggae dance or music worldwide even isu sino understand the definition ye dance or yeah ne reggae yemani pane rhythm reku Jamaica rinonzi the secret rhythm yeman rhythm iro ndire kuti kana uri someone an understand kuti chi chinonzi dance or do you know the definition are you able to explain kuti this is what is called chi dance or rhythm iro katsvaga rinonzi the secret rhythm I think that the most popular rhythm ra produced kwa 1978 and no produced kwa munhu one from the is like the greatest producers yeah from Jamaica Bagade remember Yellowman anogonda vanomziya I think vanomuretize kunguti reggae but ndopa katangira chi dance you see and dance aina mbochinja the downbeat you can't change the you can not take away the message in reggae handika yes still akwase kubvisa definition ye dancer anmenzo yeah in the dance ne reggae music do music dzega pasirese dzikuti hapana kana any music yakamboimbwa pasipana apa pezuwa yuti nokwanisa kuisa anywhere near dance yeah man and reggae also Yeah, that's very powerful. Tell us to answer about that into detail very soon as we progress with this interview. So now, kuchikoro king, mai zikana nembiri yei pachikoro? Ah, ndiyango zikana nembiri yei kuti mkoma nawe. Ah, wangwango sana nyo understand pa kuti. Bozi, wangwango, wendu wanongi nyo da fight. Bozi, pamarumu ni wano. Magara, maga tora nane wano. It's like my fellow artists, yei pachikoro pangu ini. Vese ndakanova isa paposition yavo chavo chavo. Yakaita sei iyo? Yekutoti vanofanira kutongoziva kuti ivo ndovangatoti ana musondosi. All right. Inini kubera the day one mukoma wangu. Ehe. Chandikadamba inini. Kunzi inini anoti panonzi pakutaura zvevanhu vari kuimba. Ndioneko inini ndisiri kuverengwa. Pavanhu vanoimba. Pavanhu vanoimba. Ndopandezopedzisira ndakuti. The clash ane group rina no 6. Uri wapi? Eh. I remember Killer Squad. My brothers angu andipenda kama kangano. I love them so much. Mawila, Makaman. Yeah. And I know every kwa vari koko. Kana vachiona vaona kuzungwisa comment ndo zvavo. Exactly. Kuti ndizonsene killer. Because of them. Yeah. Because it's like ndimunhu ndakangoyone Stelling pattern yangu. Rakango zvimiriro rega. Yenge kasiyana neani? Ni vanhu vese. Yeah. Vanhu vese. Yeah. Then ndikanda tangira clash. I remember Merciless. Yeah. And Cello Culture. Vangane group ra Renzi 10. All right. Vachore mazvokudaro mu street. But 2006 patikandona takuno introducer Selling Killer ma streets ekubale. The story yakabva yangotina different. Papo. Because ini ndi sina selling pattern rerera imbwa nema Eben Groves. Like isu kudzara tengo zati kuno chimwe chisewo chairo wacho chiyombri mani kachacha. Dzokera kumusha unowata uriro. Chichi amaiza something like Exactly.
Then isu chaka introduce anonzi yo, the rhymes, the rhyming scheme pattern. Remember this? Yeah. Isu chaka kwa sauti, it's like music, ininde, the inyora ma rhyme pasi. And this is not music, but the inyora ma rhyme. Ma words are no rhyme. Jo gazira kwa ndetaji? Music. Music. And the pattern redu pa that time, raka kwa sa ku attract abantu more kuti vanakirwe right ine kuda kuti say nda kunyazwa kira inzo ma rhymes yaya yeah man yeah kusika pa point kuti ndima ma districts angu andikagadzira exactly anga see those songs will never be recorded but they were for just me to show them how I can kill anyone at any time yes I used to rhyme kuba pasara maka man kwenda kuna mawila ndichizodzoka kuna ganzira nena kuti ayo Dagroda vakachiga gorira ore. Dagroda vakachiga gorira. Okay. So kwandiri it's been culture. Yando follower. Ngari ndakazvarwa ndakakurira mairi. Because at a tender age ka. Ndaizwa Bob Marley. Nyangu ndinsiri ndaimuridza. Animaizia. Ngakutera music iyo, macho music. Yairizwa. Inini ndambokuza chinhu one secret. From Leonard Dembo, System Tazvida, Oliver Mtukudzi. Ndo unakutaura kuti Simon Chimbetu futi. Kwatomboti yeye chete. Andina inini music andogona kuintroduciwa inini muzvara nhasi. New one. Apamwe iyo iya mukutaura inonzi chii? Amapiano ya. Amapiano, okay. Bwenda nzo amapiano ina doto imba. Weze. Amapiano ipapo? Ama instrumenta uza angwa. Kukunye pe. Tikade kuwesta biti. Biti si. Uweju mayo amapiano bebe? I, baba. Yeah? Inini. Nakazu prove wani, weze. Ina undersound ya nisika. Nisika konsulta achi. Kuimba. Kuimba. Takasika pa kutuimba ni mapostu wala nuzia. Chiko paso unjo pachoroji. Masoi ndikama ndakamoresa koraswana. Masoi. Masoi gaba masoi. Ndakatongopindo ndakaroma visa nguchi. Ndakaendo ipapo ndakangvuro hombe wana. Mazia. Ogera masoi kubi. Isi takazovati edu. Vakazinga kunzi vapostori vari vabatsiri vevangeri. Right. Vekukufu. Saka it's like ndimuno kuti almost the sound yakawanda andikanzwa andikata it's like ngatingoti I'm addicted to good sound so sometimes no one Dr. Pinda chinonzi achiimbike right for me kokuratidza inini kuti ndogona what I can do ameno anozoreta kuti is this you a major or is a minor and akuimba a minor here right kana kuti mukundi ndiro soprano kana ndiro vocano inini ndakangonanganisa pakunguti ndo sustaining killer pa any style pa anything anokwana pazvese anokwana even diverse even pa zvinonzi total silence yekudzinonzi yeah amani ma frequency anenge achimhanya 3886 kilohertz per millisecond yeah maize yeah, my vibrations that is right. Like sound ya sound I vibration yeah man and sound tine imwe way atinota se amunegadzira yeah atino is like it's not a fall in love with with anything mazia so tell tip tip pindi baba manje manje futi ndiroti timbonzwa kuchikoro kwagumira babe ini ndakango skopa ka panonzi panosvika one mwana wese anonzi aende kuchikoro right Nakatosvikope kuti ndakatozobvunzwa kunzi uchiri kuda kuti udzokorori kana kuti kana kuti osiyana nazvo kauto kutsvagira imwe course right yekuti uiti ndakati ah mukatondipa imwe course inenge yato imwe loss maize hadza yato imwe loss inini chimundisiya ndingotachi wangu wafoira ku 44 ya ndakafoira wani ende ndakanatsobuda one mahu angu akanako one and I'm so proud of my you angu pakuti engasiri mayu andato ziya inini kuti ndikukumbira mayu wore ndikati mayu ndinda nyeba ndine 6 ma absent ma x akusindiri proud of that but right kichokwadi ndidongo ndingonanganiso maize ndikore ma x
6 months absent. Eh, chokwadi mukoma wangu. Why am I absent? One, ndisingakwanise kuti ndidye mari. Mhm. Ndapiwa ndinono register exams. Uh-huh. One thing. Right. Baba wangu anobhira mbonshera mari chikuru. Yaingowaniko. Ende baba wangu anotaura kuti iwo kana saizi zviri kwauri kuti unodya mari yacho here kana kuti unoregedza kuenda here kana kuti uno hanzi unofanira kubuda makuseni wozodzoka tem panapa. Right. Ameno ukadoskera uri kwauri ukoko uchita zvokuti handiweza. Zvakwauri but inini ndakupa mari yako iyi. Mari yako yese handina pane chechi. Saka mari yanga iripo saka iwo chakazokuti chaikuta zvokuenda kuchikoro chacho chi. Kuchikoro ndaenda. Ai kuti unonyora ma exams. Ma one mukoma wangu. Inini papeyaka. Ndakambonyora 1-2 ma exams. Uh-huh. Then ndakanaona kuti ndakanyora ma exam. Remember nditoro intelligent pamupandiro panapa. Very true. Mm. It's like ndakaona kuti ndikutozvinyepera. Mhm. Hanimanzwa. Ndonyora sei zvinhu zvandisinobvira ndastudy. Wanga usina time kuno study. Mukoma wangu. Mhm. Ndotora chokwadi. Mhm. Ameno kuti music yacho yakazonyanya ndipinda here. Zvekudaro. Yeah. Because it's like kubva ku primary kwangu. Ndichinopinda. I remember even form 1, form 2 yangu futi. Maiza. Mhm. Ndakatosarudzgo pa class 2-3 ma class anonzi anoita ma census. Yeah. Anmeza. Ungatori mo mom. Eh ndinotori mo it's like zvaida kungochete kuti ndiverenge. Mhm. Nekuti ndi concentrate nechi nechikoro. Nechikoro kundikwasa kuti asi kupasa. Kupasa. But it's like ndiyangu pa exam ndinazonoti izvi. Andauzvirenge. Handiziye. Izvi. Ndoziya. Eh. Unozoti pa I remember ndi pakanopedza ma form 2. Ndine kakuzonoita ngenda kutozoda kutozombozviimba ka zviri mu one song ndakanoimba mari kuti state ma chapter state weze chakazulu machichi meze but zvana ma ose tangi izvi haipopo ndakazenge ndisingachaturi ma notes meze mwangu ndenda kutoona ngepo music ma sports but time yoga ta abira ndirangu zve music zvechokwadi mukoma but timboti dai usina ta zve music ungadai uri chi kadai uchita chi ndikadendri matemba. Mhm. Bade ndiri matemba mushonditi ndiri carpenter. Right? Kana ndikadai ndipenda motokari. Mhm. Jinzi carpenter. Kana ndikadai ndigadzira ndinayo gadzira kuti ma disk katonge rino irike. Ehe. Mushonditi ndiri carpenter. Right? Iman. Carpenter. Carpenter. Okay? Carpenter. Ehe. Aiwa muri chibaba. Muri chibaba zvenyu. So I told you to recap about your journey. Angel of War, makatanga zvemango ma 2006 like I said and kubva ipapo kusvika nhasi trombo uri kufara ne progress yamaita so far. Yeah. Mhm. 100%. All right. Because it's like zvakatanga zviri mu vision yangu inini. Ndi pepana no iwo no potential mandiri. Vamwe vakandikurudzira. Mhm. Vamwe vakatondzikisira. Yes. But big up waifunga kuti vakundzikisira mwacho. Mhm. Dobakand kurudzira. Hey man, remember journey ringe siri easy. Especially because zvikapa it's like that's like 2008. Mhm. Pa crude issues everybody ingafana not agenda solo. Mhm. And man. Yes. And it's like going solo pangwe yoyo. Inini ndine ndi the youngest and kunyepere. Mhm. Ndito tembone wangu wangu. Ipapo. But big hope futhi kuti the person that got step yoyo I think bangu ndikadenda katozo apanga panga pade pasina panga dai pasina ngwiri yeah man because he's like saka tikuti isusu pa person zvakaitika that time nezvinhu zvaita nge zvikudzosora kumashurewe zvakatokupusha kuenda kumwe yeah ndo zvakandiita kuti ndiite silent killer nasi unge uri ndiri ngwiri uri ngwehe ya uri nasi exactly. You know, Papa wakataka kupisa, it's around the same time kwa ipisa futi ma Eben Groves. I mean, time ya wakataka kuruwa ma 2006 kwewe. Mm-hmm. Yo time ya iruwa Eben Groves ya ipisa. Mm-hmm. Pa time yoyo. Pane ili artist wanti uwe kwawe. Maroi rake ndi ya ndipinde mango, makandi inspire, makandi boss. Yenge Eben Groves time ya juhi. Yeah. Mm-hmm. Ini nangu, ipi na nasi. Sound ya maskiri ya. Mm-hmm. Na inundi inspire a lot, waze. Yeah. It's like maskiri ndakatomstudy all right. Yeah. Ende handiwo ndakampasa futi. Ndakampasa. Yeah. Yeah. Because pandega zero selling killer. Mhm. It's like ndai maze. Yeah. Ndanazo feel au atika. Mhm. Rese ende nanzinzwa vibe rangu inini. Mhm.
Nakango indira upanana. Panamaskiri. Panamaskiri. Mm-hmm. Indi nanasi, I still got lot of respect. Yeah. Ah, he's a genius. That one. Yee. Mm-hmm. No matter what, achari, it kwana nika not achata say, but kwandiri, mm-hmm. you always be my legends. Yeah. Indomisa pandesa, pandesa, lena dembo nani. Mm-hmm. Na system tajida. Mm-hmm. Mazia. Kama legends. Angu inini. Say why big the maskiri mo. Inini ati ya maskiri. Maskiri ya kanti mbeta songu yanzi ndaka hafa. Mm-hmm. Kuti songu ya katanga tu juoza chichichi. Mm-hmm. Violence pa ya kazu. Eso nudabai wani banga. Hanzi pa index ya angu. Mm-hmm. Hanzi ma small intestines angu. Hapa budaji. Hanzi wanajindu wanaji. Hey. Machuna chika pchenda ajika chichi. Exactly. Pandicho, ndicho, wanacho chema chichi, anweze. Ehe. Zena chizo imbo tinda hakudenga chi. Ehe. Akutura tasanga ya nongono wakata zi. Waka wafweze. Hey. Inini ya, panika zatu uka ingundi weze. Kutimaruida na munu manyora narration yake mnya yake. Yeah. Nice. Izi binu katika songu nunzi Simba. Mm-hmm. Ya agaru wabavu. Ehe. Mm-hmm. Ya. Pane art. He's creative, maskiri, even now. Correct. Ani munozi, hanzi nyangu ukafa, mm-hmm. andimbo chema. Yeah. Hanzi andishisina basa ni hui. Mm-hmm. Yakaru wana nooks. Yeah. One dance rhythm, lenzi relationship rhythm. Mm-hmm. 2010, I think. Yeah. And na nazi, ndika wana maskiri, eza wakuti haradara. Mm-hmm. Kana mnyuan, bigger maskiri. Given a chance, ungade with a collaboration na maskiri. Kutupura zungu zisi. Mm-hmm. Yeah, I would want. And I'm ready anytime. Mm-hmm. Mezia. And I can do anything chando kwa saku yite nini. Mm-hmm. Chungo siri chere chungo zunzanzi ndi kwenye nanochekile sahama. Chet. Mezia. Mm-hmm. And then chata make sure to collaborate. Right. Chetika, chet. Mm. Wakamba mwa project mitara nyeye collaborate. Hey, ngatiti, muna zaati pa makolabu. Mm-hmm. Atikumbire, atikuto kumbirwa. Mm-hmm. Makolabu. Sometimes. Mm-hmm. Ndi pangupacho kana wasuru kukumbira, wangonu wachita nzuru kutenga. Mm-hmm. Pata isu, inini pandiri, inini nae. Anumeze. Mm-hmm. I think patika mbeta linga hapu kwa kwetiki. Mm-hmm. Tukitina pretty guns. Then, iya maskiri wabata nzi, ndamuga uzunguru wa picture. Mm-hmm. Ready to 1, 2, 3. Exactly. Wanziza. Mm. Obata nzi, isu su 3, 1, 2, 3. Mm. Tika gazi, kwasa wakazira namba. Yeah. Chinchu njokuta achimo mwodi mwono. Exactly. Chipisa. Zeni ninda katuo shamsiko watoti, maskiri. Mm-hmm. Anto niti recognize. Yeah. Yeah. Akuto zewe panichi? Mm-hmm. Itipane ngwere. Anto zewe toti ngwere mawani. Mm-hmm. Indi, what I, you know, anu zima metaphors. Mm. Katakutora nizi, ma punchlines. Exactly. Animezia. Exactly. Like, kutini nino kuna sansuka hip-hop. Mm-hmm. Bando kuna kuzoti. Kendrick andika mm-hmm. kanoti Eminem mm-hmm. ani ma buzz maji manyama maize mdala true and simu yotini kade unzikiswa Drake pasera yangu ndoto kujisema break maize kujisema break yeman yeah ino nzi real recognize real mm-hmm. wanzisa mkuma yeah andruba bad apana niji yotika iya anu kwa seta pride kujindi mdala mm-hmm. ani maize yeah ini nganditi njaku nosanga name road. Face. Oh yeah, true. Kuchindian? Maskiri. But the moment I do that, I go zone maskiri. And then I do it amaya. And to do to timbo itazi. Yeah, timbo itazi something. Something. Yes. Even in the end of the day, kupa. Even before we meet each other. Yeah. And mean, Saka hizo zizi mukana kangu wepo chat. Makato pina studio. At any time. Mm. And it's like kita kangu mbira chitengu ya mwari. Yeah. You mentioned about, Tigons. Ipapo yunga ripu. Right? So, ungade kurowa na Tigons food. Na Tigons, tinama songa kwa anda. Unom biga seri Tigons? Tigons, ka. Tigons is like a brother to me. Mm-hmm. You know that. Tigons, ndiye wanu munu, akantara is a love. Mm-hmm. In the terms of me being down, being criticized. Mm-hmm. What is it? Yeah. What is it? Iye panguye kuti. Mati mwati, ini zanaka mitiro ini. Mm-hmm. Do zaka zase? Zaka kuitiro. Zaka nditiro mkiri ya mangi. Yanu meze. Mm. Ede, I always respect that man meze, anu zi Tigons. Yeah, Tigons, yeah. Ende, inini na etitu. Mm-hmm. Nguwa,
nguwa yesi atinge tripa pamwechete. Mm-hmm. Nyangu pasina collaborator. Yeah. I would know. It's like, tinge tine level atinu simbi sana. Yes, true. Maizia. Dizos. Jati nini ndo no, ndokutu zote haa jeni ili gairi. Mm-hmm. Arembu uwe jari ili gairi. Pasina Tigons. Pasina Tigons. Yeah, ndeo. So, aka player, a role aka kura. Anto player, not mm-hmm. aka player. Nanasi. Nanasi. Mm-hmm. Remember this. Yeah. Anto player. And I know, the artist kuti haa, Muno Zimbabwe ngati kuti ndiye one rapper panema rappers SA generation inoyi. Mhm. Wandikakwanisa kuti asi kuna zvondithirire ndega. Yeah. Before that was ndazvirana naye inini naye tazvoita asi. Yeah, mazvota ulinga. Anomaona. Yeah. Sei ndakakwasa ndakabvuma. Mhm. Kuti ah munhu ngauyo chibaba. Hey, ndazvinzwa metaphor lyrics weza mwangu. Mhm. Ah uyo unongoziya malenza a Gonz. Yeah. Ayo ano ana mapanjilaini akasimba. Takapeza tano tai isusu atichanwe tomwe tika natikumbawana Gonzi boss kana tiki kune tini maskonzi. Basere. Kune tini maskonzi. Wala tigoza alibese. Yeah, yeah. Big up Sane. Mhm. Ah nditore message yao. Yeah. Hanya Sane anzatenga 6k ichiko ameno magic ichi camera. Ndikati all right. Black magic 6k. Eh ya bero magic ari. Exactly. Zeti pa kudochi. Apa kudachi ngwere kapo inopinda ipapo handika tanta se tikano jimani hip hop yekuchi yekugeto mhm ina kanoti aiwa ii hip yeku hopo maize yeku hopo so inini iwo neni mhm takamirira kuzongoita one day amlongo zongochimanya ratozongochimanya but pama days there before the album mhm yeman pali something eh kumbona no mwono utakana even listening session mhm pamwechete eh like my brother and atikabudise album with regret yeah yeah vano kadaro ndivanga kutoti vanwa vanga ripa vatori pa ground eh vaitonzwa chii vano fanira kutoti vanthu ndipe something idea kana kana kutongondita hangu all right hapo kungondipo ka confidence exactly pachin judge eh pachin judge and I like that and is approve ndiga zvino vano vakanonta about your creativity yako kuti no you are very creative and also yeah dzimam pfeja ma freestyle yako unonyora do you write your freestyles or you no. just no mm. no It's like I ndimo kuti ndatora time yakareba ndichinyora music pasi. Mhm. Even alright, first song yandikanyora olainge ne 10 ma pages. Right? Bandisa zwe song yakareba sei. Mhm. But 10 ma pages. It one song. Hey. In the song yonge isina beat, isina instrument. Right. And apane any instrument rakazoita fit in. Mhm. Pa song ipi? Yeah. Iyoyo. Mhm. Zvakazondipa kuti ayo next time ndofana kunyora song ndichinzwa instrumental yeah anamaze mhm saka ndozvakatoti takaunganidza ma rhythm ekujamaica like ndotora ndakanyora ma songs ha all right kunzini ni number inozi 1,300 mhm ha kwandiri zvangu pa 2-3 years ndakatanga kunyora nyora pasi mhm ma songs akadaro ndinotomanyora mabhuku ende yai and ndichizoti hore tichizosvika 2009 2010 yeah I remember my song acho essay yayo ingasikacha exist futhi akatobuda saka ingatobuda mamwacho andakatotadza kuma recorder why chija kachaitike babam because of time and chichi yanmeza mhm because of time and Jesus it's all about timing ngazi pazvinhu zvese zvatoita se zvatichita mhm it's all about timing meza ndara yeah true ini ndakatoita se mhm yakatotadza tonangana panguva iyoyo ndizozo kuzosvika ndatozo kukasa kugadzirawo mamwe akawanda kupfuura chi Freiburg engakutodawo mukano wekuti ari kuti saka ai papa hausina kurekodwa ya ungati here yakangoita music yangekuti bubblegum pane mwenzi bubblegum kuti aizopinde isinga inongo chokwadi pizza time yevha ngopfuura besides kudaro chete pane ma songs kuti compared ne age wise anamaze yeah what I still remember inini ndaitombonyora ma lyrics eh ndimuno kuti ndai too selective selek pama lyrics that's why it's like ndosaka masunga akawanda tazungumata ha anchamada exact anomaona it's like unongo chita data perfect weza but iwo futa ungaite perfect ka because nothing is chi yeah it's perfect ende pambacho zvinani vanhu vakudzwa kuti this is perfect and this is not yeah kuti chidombo daisese iwo wagadzira waita pako wata se
That's powerful. Eh, the one you're going to mu career man. Mago. Mango. Now let's talk about unoza nyadzima challenges and sangana mu mbasa remunerated. Iyo yoto zaji nzingirozi ya wondo. Yes, of course, but kufapo kwa tanga kuimba, trotu mbuzi zoti, pane ma challenges wakasangana na wehere, kuti wakashuka pa kutu mpangwe kutu mbuzi wata, ah, ini nika, je music, I'm done and chada. Kato, poka funga kutu mbuzi kwita. If you can share your experience with us. Yeah. Mm-hmm. Mnogo isa kutipa testimony. Mm-hmm. The day I test the money. But I got test Samari. Did you know Sanga and Amari? Pasera Yango. Since in Indenzi, original selling killer. Originary. And Mugona. Yes. Inini Mukeria Mangu, that will perform them for money talk every day from Bari. To water pose. Yeah. Because Makorea and the woman in the studio. The teacher said, I got water pose. Teacher has done for 3 to 4 years, I think. Yeah, but just tape. Yeah, just tape. But generally, with the studio, quite spy. Mm-hmm. I remember, I didn't know that. It's like, I was not easy, no, because I could put. Yeah. And I remember, and I would go my way, Zegunzi. Mawezi isani kuna tuwa tumunu, ubumoja zwaramba. Mm-hmm. Wakama uzu. Ndakama uzu. Mm-hmm. Batina nda kwa sangu ubumoja zwaramba. Mm-hmm. Ndi, istrago yache yetu rwaza wa ii, kune wa hindi wa iwona. Kuti nzwira sisi. Mm-hmm. But I don't think sisi za wendi nzwira, ininda yetu zinzwira sisi. Mm-hmm. Maya, it's like, ine confidence. Mm-hmm. Ine faith. Ikuti ayo, inini nda katu zwari waji. Saka pano ya zoti abazwanga zwaramba chicha cha itika mu life mako silent killer. Inini I remember mkoma wangu. Takashuka mgori la 2017. Mm-hmm. It's like chiba in the mid 2016 to 2017 andi. Mm-hmm. Pane mgu ya kuti right takashuka pa point utina kazi right. Now I'm selling killer. Mm-hmm. I'm not the man of the moment. I agree. I agree. Mazia, yeah. When seka when tita, wow, you never make it. Mm-hmm. Ndato kwiro ndege, ndato mendo south. Mm-hmm. My achievements. Zato tanga. Zato tanga. And exactly. I even know ma, even when wakambuto mundu zauti, aufu wakabudirira. Mm-hmm. Fangwa yungwa tuwe, wangwa chungwa tuwe ni makurukudu. Yeah, kutichama rugu biza. Yeah. Mm-hmm. Ataka zoshika papwende, uti mkuma wangu. Even the closest. Mm-hmm. Watu wani chofungi zeroti duo pillow of strength yangu. Yes. Waka kusia. Waka tanga mtu ndi backstabber. Hey. Hey. Checking money, the promoters. Not attending shows. Exactly. The next thing. Ona ma critics akanyo wanda. Uchibu wakuna ni huu kama. Mm-hmm. Shamali zaku. Mugupa mugukura. Mm-hmm. I know kuti no. Vashoma kwa sababu zinzukisisa watu kwa bari. Ndizozo. Kuti aywa, the difference is kuti pata success. Mm-hmm. Pane wana ita successful. Kwa zaiti zia, wati zia tri mnamu, chita mzika trichi. Mburi mnamu. Inde, tengatiri, zicho kwa adiga. Tengatiri, it's like, tengatiri mdao ni zedu bati, tetaka bata na mkua. Ndizozo. At a point, kuti, hivi nini panakano zinda ita successful. Mm-hmm. It's like, ndaka kwa sababu kutu wa angu ayo. Chakanaka chinotendo, nechakatasi? Nechakanaka. Rudora nenda kaya tiru warere. Mm-hmm. Wakangu wangu ritro wangu wangu. Ndia kutu ritro wangu wangu wangu. Mm-hmm. But. Saka still, wakakura sababu, waka betray wa hao. Mkoma. Mm-hmm. If someone, andika. Mm-hmm. Akati, bozi, hindi kandika kuti yu, it's like you are my manager. Yeah. Kuto tine kuti yu nguno manager, anu tutoka pinga. Dizuzu. I remember, tuto nima, ya tuto approacha. Mm-hmm. But nini kuzi kandu upa. Mm-hmm. A good value mukoma wangu, ndakasa ukama ni. Mm-hmm.
kuti but ona inini ndakamhendera posini yekunge ndichitesa si yeah chaichiga mu template now because no pane success and why not ndakati muhongu andika ndiwa kuti receive maji ma bookings and exactly takatokuti ndi first time yangukwira ndege ndakakwira one wangu wangu munobuziya ndandi boys andabura ndambotora munyona indasena ne ndasena ne wangu I remember Blot tatuenda na Fanta. Ndatuenda na wapa na wangu kumajupiki. Wangu wangu wewe, wangendi na umuji? Umuji raundi chago. Umuji raundi chago. Umuji otanga zunzini. Nakazo, nakazo believe wafuru kuti money makes enemy. Mezia. Yeah. Success. Ino wangu kuti. Even last wopi wa kiongo nayo. Uto zanzonote. Ah. But na hizali nikile. Pani bawa sukezo nditana nguru. Pani sukezo nzukisiza. Story yako yuri yato rada irukubata pati paka yato rasiswa pata pani nini onanga kundi rasa chavi chikonzere chei mu success yacho muno zaidi mko wana muno au tangu nzi arukuziti akapenga I problem wombe mwana zivano uno nongo story yako simbo pati sometimes ini na kud I could feel that hatred, Jani. Yeah. I couldn't really not jealousy. Rudi, Paukama, Mungana dog budi ropuraji. Rupura mumu. Siri, chesa tisina zvati kuti ini ndi chichanga ndiri west than iwewe. There was no problem. Pamwe kuti pa, watoni pa love kuti ini ndakanatsota ama. I have to appreciate to kundofana ngo kuti asi? Kuti pay back chi. Yeah. To say Rudochi? So I can't do it now. Hey. Anmezia. Yeah, true. But after what I wrote, muna achas comfortable. Nekunge iwewe. Wasimuga. Jo akumuto yoretope. Jo yon jo akuto mire iwewe. Yeah. Kutipo umtero cha wana wangu omarekati. Yeah. Uta kongs gwaan po pap manu kumplena. Nye ze. Zemari. Zemari like. Anmona. Then yeah. Wana ha. But pani pandika share ne mari yangu hafu azviti for what reasons azviti apo ndiyo muridzi wezviti hanimozoona ombotrayo aise what is like wacho unongochoti ukutoitira zvakanaka ndiyano influence ya vamwe vese ta boys pakaipa is like ndakasvika papoint mukomonge kuti ndakazi ndakamhina I remember dera ndisikapinda kazokanganwa 17 August 2017. Tika tisina nguva tabva kushoya Anthony B. Yes. Nemezi. Ndikuiranga ra show iyo. Right. Epa glamisa iyo. Exactly. Show iyo yomkomo wangu ngatiti what it. Tikara musiyo taka makozi ngata ku answer ka. Titatu kwidzo mutengo wedu ichi. We ma shows. Yeah, exactly. Inini ndaka feel achi. Kakutona kuti oh apa vamwe vangu inini. Ndato tena tamaji. My enemies. Why? Like, tena kumashuwa zidu. Meze. Takatika pa point ya kuti, unazonote hapa. Tukwe nda wakana bazi ratinaru. Hautazi kuna pande, wana ninyazao. Samu wano zibudisa. Nyangu wajida uziwanza. Zirobuda. Eee. Isa kivini, wanika kakakutura zano mgepo. Baru kuto gaziro kawaka regime kara Guinness yani Guinness wewe eh okay vano vakaposta zvinzwa kawanda about you eh about me of which ndangoto mwari ndimuta tonga kwani yeah kwenyu then ndangoto safer now eish anamaiza mdada ndo kutopadza kwamaka maita eh then almost my bookings is Aingo ya kwavari. Ngo tsanaji mari. Mai. Kuska tazogadzira tsari kunzi. Sene kila weji. Awe kuma shows. Awe kuma shows. Iwo waitoda kuenda kuma shows but mari yenge yadyiona wangu. Pamwe pacho ndaiti muzoti at one point. Ndakatona yemba show. Yemari yenge ndisinotambira. Hey. For the sake of kuti uprolete zita. Eh and at least naso zviziva. Animezia. Yeah. So Parukuda simba rangu kuti ini ndikwasota se kushanda ndichikubatsa pane pangu po ndazungi wana andistoziva then pa kunozungona sina police eish yatongo eh kunzi kushaya mari edu mukoma wangu
first award rangu. Ndakapuwa award re best club song of the year ya 2017. Yes. But andapure ndakamburi batani mwoko wangu. Award rayu? Kuna urunani mazisu wangu. Rigupi? Rakaturu. Nani? Ni wangu wangu. Ndakatura award rawewe. Wakamburi ndakuti re boys ndipe award rangu. Wakatichi? Then wakatangotara zula kwa wanda. It's like we... Wakatangotara mapoinzo utanzi aratura na manager wangu. Which means with pakati paoga. Wani wane wa wakati ndiyeji. Manage. Ndiye manage. Amazing. Yeah. It's like, laka betray wa, to the point we kutina nakati hayo. Still madu haribu. They say that is when nini masi mwangu. Yeah. Amazing. Laka kwa point we nakati, I remember naka garam jen. Naka zenda watani unotenga ma joypeds. Drambo zogera zangu ku FIFA. Yeah. Nyo tamba wangu bohera zangu ndishi. Kutumbo wara idzika. Ivi mkazu wangu ngendi na ipaside pangu. Ande ngesiri kunzi ndaka mtemba nga na utete nduto. Zabu watu nungori mjerika. Alaku wega. Yes. But ulipa time kuti mfano nungori we. Wakasunu nungo chufa. The happiest man. Aba ndopa time yoru gurira. Ndopa time yoru betraywa. At one point you even mentioned kuti wakarombo wangu chufara mumba. Koma. I remember. Nunga ndukuta enda katumbu. Nakasuka pa kutenga. JPEGs. Nakasuka pa kutama. Kuzo tama mgetu. Nani ongaro utapose. Hakusu nenda. Kunenda kuzinda already. Nika siro maplanza hangu. Ndesika dopo getu. Ne wei ya kata unge yoyo. Yoyo. Ehe. Exactly. Ndesika dopo supo getu nenda ni imba yangu. Mezi. Yeah. Because apana chafa no separate nini ni getu rangu. Ni wangu wangu. Nangu. But wakazova because of that. Wakazova because of that. Even pressure. Saka wakazozi, how did you then overcome the situation yoyoyo ya wanga uri in? Pateme rugurira, pateme wakufungo daga, nisende nazo. Wakazo, chicha kazo kupusha kutu indire mberi. Kusuka pawari nazo. Ngati ngoti, ukatasafuti ni kwanda kapa. Even iwa wani wawa. At first, waito kufungo kutu inini. Chato budidida, iyo was not as... Wasipu. Kwa hivyo tanzi wasipu. One out in, as an artist, andoto, zatoto tama zanguga. Dewa, wangu wangu maartist. Which means, chese tukuta chino chungwejezi. Jesus. And I remember, inda I accept her, it's like, ndimu noti ndi ati, ndia unoto bumo, ndoto muna, ndoto ndikunda, ndoto iye atawarot, ndoto kunda. It's like in the Gandhi angles accept all it. But I think I better put on. Frying in. But still, you need to know that's what it does. That's what I appreciate. Pazunzach. That's so, awful. Yeah. That's push a more. I need to get into them. Get into them. Dagpo, my appreciation. Exactly. And do forget that. You know? Yeah. I like that. Then that's in India. I could play or patch on one. In. And I got in the bleeding and that you will be. Pepper, why they so I am my. Yeah. I got at Tungan and Pepper Tetrum Zara. This also. Sanders to the same pepper. Tattoo that I know because this is Tetrum Zara. Tetrum Zara. That's my one taste. Because you know, Sam, you in anyone in a way, Mong. Chess, I can just tell Simuga. Simuga. Yeah. Yeah. And in that way, Zaina kids among. Yeah. And Unipiri. True. Zaina kids are in any confidence, 100%. Right. Let's talk about on a normal day. Ngwerenege chite. Life, Yagamira say, you know, you teach nature on a normal day, Uruta Zanzako. What do you wake up to? Don't go Muga Maxine, Zengu and Chitunzi. Akumdara ko atazona chichi interview chenyu atazona chichi kumdara pano vari kuti chiko ava vari kuposta zvakati zarangu rinototanga richipera pamwe pacho ndichitoudzwa zvekuti zvinyaya zvisina basa zvandisakade kunzwa exactly nyango ndingachopunga ndingakufadza ehe meze apa nyaya dzisiridzo futi pazvarangu ndinoita vanhu vakawanda vanostrike kuda kuspela. Good day, language.
Muzawe ndichobva kana mba mangu. Ndenda tutaya inonzi famira chimwe chete. Yeah. Anmaziya. Exactly. And this not and this not this one don't think don't so man energy. Nevanu. Nevanu andare mu penyu competition. Music, I understand there's a musical competition. Yeah. But I in the affect. Maziya. Ndizvo zvati zvagara from day 1 kusvika kumuso kupesera. Takati ma competitors. Saka ndoita make sure and now one munhu ndorwadziwa chi? Nai. Nai. Saka zuva rangu rinotanga ndichifunga nezvekuti silent killer. Ari kuitei? Aimbei. Especially kuti silent killer aimbei. Manzwisisa. Yeah. Hapana zuva rinonzi rinopura silent killer asina kuti asei? Asina kuimba. Asina kuimba. Unoti imbe every day. Each and every day of my life. New song. Ngoma wangu. Every time I ndoenda pa mic, especially in room studio. Yeah. Andisiku noimba song yandikaimba nezuru. Asanda mwana unogadzirisa ma songs. Yeah. No. Andisanda mbuite izvozvo. Song inogadziriswa panguva yandiku recorda iyo. Ipapo. Kana zvatoramba. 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 No, tosiyana nayo and ina futi basa nayo. Exactly. Seriki. Bozinge yatoramba. Zvatoramba. Ko tikade kuda kumanikidzira kuti muramba kuzoita kunge ma brimi ni mrambe hili kumu. Azuiti. Azuiti. Right. Silent Killer, let's talk about Nyaye FM. Aizi kukanga nisa hili pangpacho, you know, personal life yako yewewe. Mpiri. Ne personal life yako. So aziku kukafik deri. Mba yu nungu famba wana. Nungu daizira Silent Killer. Nguere chichi something like that. I think zwenye zinani. Wana kuti ndaizi mkonzo wana benzi hilo. Ruma benzi. Utasi. Yes. Rungu penga. Wana hilo. Wana haraka. Ye raka dako. Raka tasi. Exactly. At least ndakatoenda wane ku UK ndichidzoka ndakaenda ku Botswana ndakatoenda ku SA ndakadzokera futi return ku UK yes ndakadzoka ne ku Botswana futi mhm 15 ndinde ku Zambia chasara kuenda kuchi ku Gambia ne ku Namibia ne kuchi ne ku Saudi Arabia kuti kana kutozoenda ku Transnistria munokuziye here andikuziye ndekupiko aiwa Kaka umwe kenyu. Transnistria. Transnistria. Tanzania ni Australia. Maya. That Transnistria. Okay. It's nothing to do with Australia or chi. Mm-hmm. Or Tanzania. Kana uchi zvitu unoziya unekaro ziyo nekachichi. Ka umwe kako waiziya. But ndati Transnistria. Okay. Indoiziya nyike iriko. Maiziya. All right. Indoiziya inini. Iriko. Iriko nyike nozi Transnistria. Yugoslavia. All right. All right. It's okay. All right, about bad. Hey. So last time patakambo sangana Silent Killer, you said you were which is wondo. Unorusana nechino one at the time. Anova Satan, you know, aru concern my problems like akawanda kuma youth, you know. So uchirikurizana na Satan ndipanya hizo dzodzo kuma youth kana tokazongokundikana. And futi takagundikana wondo you boss marando na matampeni. Sorry zvenyu. Pane chora kuti wondo dzese ndakadziwina. And diskwedza kuda kuedza kuda kutaura kuti ndikuzviti in the name of Silent Killer. Yes. That's when she ramba kuda kuitswa nharo. Pa hone dzakaita kunge dzodzo. Ndizvozvo. Handiya. Yeah. Boys. Inini nezvandiri. Nekundisvibisa kana kundichenesa kwamunogonota sei? Kuiti. Kunondiita pamberi pamwari. Ini zvandoza ndichoti pakati penyu mese. Edza vakaterera vari kudzimba vari kupi? Vari kunze kwenyika kana kuti vari pasi penyika dzino. Kana nazvo vari kumhepo. Inini hapana Lingi, rangu nungu nendu no disturbo ni mwimu mbaka tupangu na mwari. And I remember this. Nchari wa hundo zese. Nchidae za sara Jesu. Ile pesi pa nchidae za sara kuti Jesu. Nchakura za kuti mwari vanesu. Ndosa kati basa kuitu tiri ma chef. Tiri omo, tiri boom, tiri safe. Tai pia sema safe ya unoda kuzuziani zayo. Atizo mwuzia watu wanuka tiri kusea drug left kutheft. Na zhidi. Antadzo shansa black belt. Rangu kana kupeka ma helmet. Kana kuisa shebet mzeve. I'm a baza magudoniza. Hansi shaka omu onge mdezit. Pampacho de yato kutida uta kupaya ma mareza. Kote eku jileti. King magudoniza ma baz. Baba, nema parazi. Nida uta kusile. Pampacho ma baz. Macha wasari ila ni mamnenja. Alright, Silent Killer. It's okay. So, pati songe magaita nyo zimi isinaskiri. Vazhinji vakaitora sekunge maishora mudzimu saka imitoti here zvadzima mutodi kana kuti zvakamira sei
ana mwari ndi mwari nji mwari ndi mwari wanichi ane godo mhm tese takanzwa nyaya dze dombo mhm rakabva kuchi kumsoro chinotema chi chimfananidzo mhm pakazonzi Jesu Jesu idombo maizia yeah sapasera yacho ah ini nangu ndisingade kunyara kana kuda kutanga ndata sei mhm sorry zvinyu inini andine imwe religion and believer mhm I believe in Jesus Christ mm-hmm. is the Messiah yende pari panyaya vadzimu ina ndamudzimu uchazondidzimura pamwe mumwe mudzimu yangu yakatozomiriro kutoziti vachazonzi ah wava ndimuri wakana selling killer mhm pamwe chatozowanirwa unyasha dzinza rangu chablesswa mm-hmm. because of silent killer because of silent killer mm-hmm. I know that and I know kuti as long as ndikazadzongorasika chete nzira mm-hmm. hapana nokwasa ku separate lingi rangu inini maize yeah. na Jesu mm-hmm. ngatiti inini ukama hwangu ndikagadzirana na Jesu uchori strong kutopura nyangu even ukama hwangu zvanonzi ndiwe rupa rangu mm-hmm. maize we close muchitendero zvekudaro 100% and you see what pakati pangu hapana mediator remember dey mhm hapana munhu wandoda kuti andimutakanda suma yeah kuti andisitsire zvinhu zvangu nani namwari mhm Jehovah ndechi nongorwa straight direct in the name of the father mm-hmm. the son and the holy spirit mm. ndimbokudza one secret yeah sendi singando masowe mhm at one point first time ndakazvunza question kuti iwe inini pozatatsita point kuti inozoti hamposori apa ye uya nedumwa rine kunyuma akadya musoro wegora but inini ola mhm ndimbokupo testimony kuti ndakaimba song inonzi vakandi fremera mhm haya ndakaimba song iyoyo ndakaimba first day re covid 19 nozi COVID-19. 21 days kutanga dzaidzitanga right ndopana kare kuti song iyoyo pasong iyoyo unozoti chi ndakaimba zvinhu zvakazoitika muna November 2021 ngati in a space of 2 years yaitange ise prophecy yanga ine mashoko api yenzi ndakanzi ndiri show breaker nekuti ndakasvika pa shop mahobha akatasi akatsinzinya hanimaize isake ndaizotaura kuti ndakapowa mhosva chi yandisini isiri yangu ndichitaura but ona inini nekutembwa kwese kwati takaitwa imadanendisa kuchi kujeri vadanendisa kudangarechi rembwa sadza vada kundipa kuti ndi 7 enda dzitavori svibisa robhara pendwa but chimero chamukaita chinofanirwa kutendwa mero rese rakatengwa rinofanirwa kuverengwa handikunzwisa it's like ndakatozorasirwa nyaya yechi ngara matibheri imi muchitaura kuti I remember when even Google wangu deniri alright mm-hmm. one baby rando this is so zvangu mm-hmm. panyika pana apa vakatobadza waka radio kaoka vakatonzonza jimu yoyo auraya munhu wani hey amuna zvinzwe here pa news hey I remember koma nabata vanhu hanza auraya munhu right remember this yeah munhu ari kuchiredzi andi akatonzwa pa radio Tigogo wangu. Tisani kila aura ya munu. Tigogo wangu ini. Mm. Amaiva wangu. Mm-hmm. Anumeze. Watu onzuotu aura ya munu. Papa radio. Mm. But. Nyai asusukuta ronzi. Dime justita kudaro. Mm-hmm. Amenu uti. Imo information ino spirit kwa. Chotongo teoret. Vanu ziyawa ni ukuziti. Andika. Mm-hmm. Wazi deba katara wangu anizuzu. Yeah. I think. Yeah, vato zo badara, all right. Wasui wa marega wani. Exactly. Yeah. Because you can't point someone in midara. Yeah. Yet, hausku uti witness. Mm-hmm. Hauna cha urukuzia. Hapana conviction. Hapana conviction. All right. Na kutuwa wangu watisa ni kila anu kubuwa kwa kata surface yaki. Andamu usaruza kwenye nefese kadesu. Hey. Na maari. Mm-hmm. Pana maari munu yese. Haka siku anichi. Nye mfana zwa maari. Mfana zwa maari. Saka, inu kwa tondona ndaka desu. Wakato zaati. Hapana janika saruza. Ndizuzu. Pangu janika saruza honi upenyo andora rama. Mm-hmm. Iko zino. Pati usapu wandi visa inini. Panamari. Ndizuzu. Kana kundi wana onge inini na utinda kafiti kwa na uta fesi kutara kondari. Mm. Pati antumwa andi mwedo ura. Andisa waka uliki. Mm-hmm.
And if I had addiction, it's easy. How much do you drink? I don't drink beer. I'm 100% free alcohol. Serious? From the day I'm born. I was talking about Maduro. And I'm going to coma. Wow. I didn't go know free alcohol. Now, I'm going to go to the bar and I'm going to perform. Yeah. And I'm going to go be and show them to the Tambir on Israel. Why? Pandakam bono beer. And yeah. It's like I end up Dr. Rwara and Ameno Eganganis in the vomit and letters in the Nissan and letters in. And I don't know to tell you. And say now. As you can't energy. So what was the sharing? 2010. What was the sea? Yeah, 2010. Won't go tangarin. Ah, Gatimoti. Zemskans was tested to school. It's like 2006. The bottom but in a few hours, Christmas, Nazi Gigi. But there's so. But I could test the Satakuno. What is it? Magawan. Cutting the Panaka Pezzo Nura. Panaka Pezzo Nura form 4, 2008. The Panaka, the Tango do Santa Gumachi. Wow. It's like that. I wouldn't celebrate any good. Demon has a test out my pause. I was going to say, Sorry, Zin. And it's a proud Nash. Yeah, true. In a doctor and his ass. In the next Kumbiro, Kanamuni Basira Mokaso Tundita. Yeah, not going to Basiro. True. Patty, Pazun Jesse. It is Rando Taguanazu. And Quensing and Otisasi. I like the fact that you are opening up. Mataro Itaba and Radza, you are someone who's very honest. Someone who's very, very, very honest. Like you said, Aungedoro. But it's also Dagwa Nazu. I was a proud Nazu. There are some people out there watching, you know, youth, but there are no, some who are even inspired now, silent killer. Wanyato Tawarawega uti, I'm not proud Nizandro Dagwa Nazu. And the Pane Shukura Zondi Batarodala uti, kana paine ma batsiru amakwa Zondi Tau. Dingadeku batsiru. I like that. Because kashoma munu pano vuma uti, Zandru kutezu, zingade wangwa nukunu batsiru uti, udemo situation nandiri. So maybe tinema therapist out there, tinema psychologist out there, tinema psychiatrist out there. Tinema naka wanda wano utiwaka gara na yopaso, wukupa counseling, yikuti, unuanzo, ah, pala banda abo guys. Idai mwini, disina usanga na ningina, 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 disina ubatirika to this extent. So, probably because of that, unganko sunu unga tisaini, kila kutisana kuna uti, unodagwa ne, so that they know how to help you. And I know for a fact that a lot of people, they judge you. And in this roka, chitara, mwemso kantara, I would do judge when they cover. And a lot of people are not judging because of the cover, but also because what you'll be going through as a person, as a human being. So maybe ungati sana ngure we silent kill. Yaso yaso ti jekesera. I think shuno batsira wa mwaruku akuzuku batsira never kuti ono wa foot as well. Kani go to as a youth, who grow up in a system, it's like church wana zin from bangwachit. Alright. Gatiti kugeto kwa tunomba. We all know kupapangwe ya inzi wanoe mwama mapiriz. Mange bae. We all know wanoakazunzi wakumama mama bronkli. Exactly. Andia. True. Kuzosika ku cocaine and mtoriro. Yeah. And zunzakata wange alright. Wangano fungi zote ni haope, but isu sukuno kuzimbabu. Atina. Right. Kupirata mbupenda malevo. Sakata wangapu? Sakata iayo. Ani maona? Isu su tiri associate, but drugs are easy kuwa na kuzimbabu. It's like, mabrongo. Christo meth. Christo meth. Amaze. Yes. And, alright, Piper Christ of food. Ingatiti, for the past 3 years that happened, the story has been different. Yeah. Pozi. Taona unwaka wanda. Kuna unwasungwa. Very true. Waenda ku remand. And wangu wagara for remand. I remember wangu wagara for 2 years. Warimu remand. Because of chi? My drugs. Christo. Yeah. It's like Christo yakazushika pa kuzuita the public enemy in the country. As a country. Yeah. Zimbabwe na wano
ipapo avana kudzokera kumashure pakuda kuti vabate kuti anything related to Christ or myth gasungise gasungise ende saka kuti part time yoyoyo wakatopinda futi iko gogo and also zvana is Christ or myth guka is it the same thing or is it different it's the same thing So kazhinji zvinonzi zvine addiction parikukunetsa iwewe ndepe kuzvisiya here so that maybe vanda kubatsira kana kuti where is the challenge indato batsirwa kuti ndione kubatsira vanhu vakaita sei vavo food vanhu vakawanda vanogona vange vangoriwo musituation yekungonge yangu yekungo ipango izvinhu zvika izvi wangodhumana nazvo you can't blame inini kana kuti vanhu vakatonga inini kuti why this drug is here is here we all know kuti even that it was iko zvino masungisiro ari kuita chi other drugs here but still after all ringo pinzwa futi drug ringo tenderere riri ringo smagula ringo ramba chi circulate kwa mushi round ende vanhu varikuenda kujeri vachasese vamwe vachizobudisa mari vachibuda yes ende it is going on and on and on andika kusika pa point yekuti pangu pachoka isusu achatoziye kuti wanet isusu tiku represente chii right anomaona yes true kana ini ndikangoti nini pese panda panda pavanzini muna ari kupenga kuti akadhakwa yes sometimes andikaziti ndoziya kupura vanhu yese exactly pamwe ndo imi ndo waya muta se yamukuona nayo but in any way you can help me iri kuya ri help yeah true ndo I always appreciate wow help. that's zvinani ona inini I remember kuti zvinani ndakona kuti roironzi hatisi kuziva kuti ndiani munhu aba mari mba munhu but iwo tanga kurova chete kuti mari yashekwa sei but inini futi kuti muti inini ndinoba mari yenyu anitombosiri nini waba mari yacho but samwe mungoti chete ndiwe anomaona yeah pampacho mungonongedzera munhu asiriye asiriye aniya bozi ever since bamarika zvaro those inspector law mtemo inini hansan mupenyu wangu handisati ndambotsvera chinhu chinozondikurira choti ndosvika pakuti naye mwari kutanga madrugs mukoma hakuna kubvira kwamboda muteuro kana munamato kukunzi kana counseling anomanzizi it's like ngatingoti pangu pacho ka peer pressure pangu zvati believe yes ndinokuzva kuti inini chakatoti ndibheme mugo chii hakusi ndaida mugo yati ndikoserisa but the shingira bozi one data say but that time they believe what pamwe mogoka ndichanibatsira ndichiti chimwe chivhoisi chachoko maisa chivhoisi chachoko bozi yacho hey man exactly ichokwadi chocho exactly and somehow panakatoitanga ipapoka ma beliefs angu nema results angu akatakuto uya ne training zangu aiwa dzakabuda mukoma ari kunyeberi zvakatobuda but chipundika ndingandazoziya manje futi later kuti ayo it's not because of cigarette exact pamwe right cigarette inonga yakato damage vesera ngo samo exact anmaize anakati utsi une zvaka improve pakuimba kwani pakuimba kwako imba kwangu saka pane here zvauno regreta kuti ai apa paka baisika because of my drugs chicha ndipa uno regreta masichoni uno rangaro chigregret dai isiri nyai dai sausika I regret the first day ndakatanga kubuda pa video ndakabata mbanje. I regret that day. Yeah. Ndimunoti ndakwasa kunzonzi ndigadzirise. Ndisingadzokorere mistake iyoyo. Ndisingazomboimbe futi song. Inosimbisa anything to do with my drugs. My drugs. Yes. Number 2. Ndisingazombo associate with anyone. Anoita sechi? Zvima drugs. Zvima drugs. True. Because I remember 2009. Ini neshamari yangu terminate. Terminate ini nakata wiki kuti aita kasangana ni I don't know. Hey. I don't know what chi. Iwewe no nokubema mugo andika. Because not kunzi tikubhema chi? Mugo. Tese. Hey. Right. Saka inini for the sake of clear ni nyama inchana manje netsana nani? Newe. Newe. I remember that. Yeah.
Yeah. And I don't draw any Mkomongo. Exactly. It was a lot of Mkomongo. I don't take it. I remember. Was in and stood up and an newe. And you got him, but you notice it? Don't draw over here. In any one was covered in it. Drugu did. Drugu snap and it. I don't know about the chingos. But Nagago, you tell with the sake of goody. Was Mukoma was not today. Mukoma for the sake of reputation. Yeah, I see. Saga now, given a chance to enter a rehab, Silent Killer, for proper, you know, rehabilitation. I remember another interview, Yetakura. Takura opened up kwandi akati ola ah wena sorry ndakaita ma drugs like ndakunda kuria koma sorry ndikabatsirika ndokumbira chinwana yes you know don't need rehab mhm kana matoti ndi kuni rehab buka mhm ino ndikwazotaura kuti Zimbabwe tikudo rehab senyika eh mhm kuza imukufunga kwenyu akanyinyoda kwandi yani Silent Killer ne Zimbabwe iyo ungati tsanangurire uri kuona andikukuvunza imimi ibaba ani yatsopaziya ini ndi chidhako wani ehe pandangubvunza kuti economically, not politically. Uh-huh. Don't take it personal. Right. But ima don't pindo personal. Uh-huh. Because apapa, ya nye yuti, Silent Killer, mm-hmm. Nenyika. Amunza, zanya zechi? Zenyika. Zenyika. Mm-hmm. Drupa bada. Nika, ifeka tungwa ni masala, dikana uti, ifeka tase. Mm-hmm. And ino tu wakwa nechi? Newe, newe. Dati, tukanzi, pana wano, let's go mrib. Silent Killer kana Zimbabwe. Nena nutanga. In words, I tell them, blame for drug trafficking, mm-hmm. for drug and and substance abuse. In his Gatun Durero, Mariangu, cannot be Gatun Zatun Durero Tamiang. Very true. Oh, Zavare Zatu Rech Pochang, and man's yes. Kovaru, Varuta profit Nash, Varutuns as Sakam. I babone point. Sakari, I think Babone point, but it's Rupin. One M. Coma. The police. Police at Nai, Zimbabwe. Because we need what, yeah. what we call it. I don't need Dana to my organization. To cause to me, even one was on a term of Zimbabwe. I think Uno benefiter Munane and Kwasa Tora Jano Daga. Achi accuse them, Munu, but it's not true. Same Mosh. But I told her Mosa Senior. Was near my drugs. It could be unfair. Yeah, very true. Kuti Mopo in the inning. Dimana mdiki. Mm-hmm. Pa dambudziko rakakura kuti asi kudaro. Kudaro. Riri munyika yese. Exactly. Ngatoti inini ndiri victim. Yesu nizi. Eh. Saka inini chandikuramba inini. Ndikuramba kuti nditsomwe inini over nyaya yema drugs. Watara chaka. Inini komanga andikaendeswe ku rehab. Ina think kuti vanhu vanotita zve rehab. Ndo vanhu vari ku transport amachi. Masina. My drugs. Because ndo the authority. Kuti waite business. Kana inindika unika ni madrugs, haimu zaiti mosha. Mm-hmm. Nuna inindika kujiri. Ndizozo. But iwa wakonika ni madrugs, wano tichi. Mm-hmm. They are gonna for experimenting. Then even, wangu natu nipata ndisina mosha. Oh. Wopo, wandipa madrugs asi. Madrugs asiri angu. Nunda sumiru wa. Ndo sumiru wa madrugs asiri chi. Yeah, and that's not about that angle. Then the next that's thing, the next thing I'll get published. Anika. Mm-hmm. Muchi? Mapepa. Social media. Eh. Ndakutonzi, ende ini ndakangofita nao, ni kungoto o njiniyo. Anumaona. Zuchani otambirwa. Yeah. But amusku zia ili utima drugs pa mwia andutonzi ndi angu. Mm-hmm. Andisiri ngindi nao. Ndiyo mapulisa avana wa, mapulisa ndi watu ni madrugs. Mnumbo zia zuzu. Waru matura huu? Hii. Ini zinikasu kaso pindu na ipapo ereni. Andisi ndo rana business border patrol and this is where drug trafficking inini ntori po ore isekindi kutorwo hondo iyoyo saka pawati yo hauswa rehab ungabatsirikana same chidimbo ah inini so as an individual because watara nyaya point hombe senyika zvechokwadi but iwe as an individual kubatsirikana kwandiri kutoda ndiko kutongoti iwewe wo unoti unibatsira wose radzadzana kungokomenda kungoti anopenga Wosika ndina tso ziyo kuti munhu ari pama 1. Mhm. Kana nai pass. Eh, kana uri brutalize uri traumatized andika. Mhm. Vandalize andika. Mhm. Pamwe hosi civilize. Andika. Yeah. But before it was realized. Mhm.
kuti ndichoro element of surprise. Mm-hmm. Andika. Iyo kana uchitoona kuti ini ndi distracted. Pane kuti undiudze kuti ini ndi distracted. Pamwe nina ndichine kanga hope kandichinako. Remember this? Yeah, true. It's like ini pache zvanga zvirotanda basane life yangu. Remember selling killer acho ndini. Ndiwe true. Ine ndiri munhu wandikutorarama wano. Heavy. And kwando toona kunonzi kupenga nanhu ina ndikuone. Yeah. Because hanzi iwewe. Kuti munhu ari kupenga. But it's sad. Iya atumbuzizi yote ari kupenga. Kwa iwewe unozozia sei kuti wakupenga. Pindro muri mimi mukoma. Kuti unozozia kuti hauzizii. It's like ndikatanga imukatanga kuti mudzini ndima ndimukupenga mukoma. Amupe mambuzizia kuti ndakutopenga inini. Hazviti. Nemuchopenga muchere zvino nemuchere sei? Mutita maitira ako. Kokana. Nda ini ndo ndikupenga. Hapana hauzizii futi. Ndozizisa hapana. Imi mdi muno kwa sato chase? Kutantaro watichi? Saharata zani kunditi aru kupenga. Pangpacho. I think kune wana turi qualified. Wanu kwa sato vita munu mentali. Kutisaka mira sing. Bozi, it will become unfame kuma. Kuti unzi. Ha, indosha msika uti. Nyamuzi kazi makava hacho. Saka ndi hapa makava anuita uti munu. Asanga chinzichi? Aru kupenga. That's why I'm going to go to regretta. Musonga katanga Buddha. Pa video kaba dambanji. I regret that day. Yeah. Because kuva papa ndaka munangweta uchi. And then ini nangu semono ase andazwa wandazwa ndakadera se. Tawo. Kuda kuvanza sereke. True. Because andambofunga kuti inganzi nyaya kunge ndichi. I think Bob Marley ni ma picture yake ma portrait. Aine mbanji. Atirana ma Grammy. I still have a level of music. Zvine katopo example kunzi. Oh, imi muri wa December nje. Kwa asi Bob Marley. Bob Marley ndi akato ya kuindependence Zimbabwe. Ndi akato play game zati ya to biskwa pachito kuizu ya Zimbabwe. Pachimba Bob Marley. Yeah. So, andikati nini mundi nda aru ungu, nda follow waji. My steps ya. A Bob Marley. Right. Iba ponda panzo mwaza pa waza nangura Silent Killer. Droti ti taura about the clash recently. You know, yeah. Magati mimi, you're always ready for the clash, but mu Zimbabwe msati maitu wama clash. Imi mika na mchiti clash. Unemi chirevi mkwa Silent Killer. I mean kutipa clash. We are apa. Like it, zamuri papo. Yes. Then, redeem. Kwaret, adima jese idua eh. Nope uti yangu nuhunga na pakona. Pota kwa watu nunzi. Yes. Andika. Takutu split amaji. Mabas. Eh. Chun, reply pi reply. Andika. Yeah. Pasna chukuti anzi tuku miri watu pambo. Yesuka body slim. Agwana. Maya. Maize, inini, shinonzi clash. It's something chokuti wale, achifani unge wano wajitase, bacha unge wane. Orgu prepare. Eh, like uko build her. Nge suri choreographed. Kana, zukanga chete zangu dalu zangu nzi, this is getting out of hand. Ni clash ya tupanu, wabatu nzi yarambizo. Hey. Anuwa, like clash ya ninja man, Vibes Cartel. Yeah. 2003. Yaka pera in violence. Yeah. Ina kuzumbu itase? Ina kuzumbu itase. Ini ika mbuta, ika konzi resa wati sting abanza atas. Aban wanja maika. Mezia. Saka, it's like, munu Zimbabwe, asata ni platform iyo. Boza asata, atina ma artist ari true to the game. Yes. Mezia, wantara ati isu sati sinyu ku game. We understand the culture. Yeah. The dance for music. Okay, now, pane nguwa ya pura iyo, you know, mangamu chukushana na nemkumaya nziye Blot, itachona bama social media, nechi, pana wangu arugutiwo imi ndimi makadzosa Blot mu game. Wangu arugutiwo futi pamwene kuti ngange ari publicity stunt ya mai itana Blot kuti adzoke mu game. Imi munotoka kudini mashoko iwaya. Ini nangu andiwanzo participate mu ma gimmicks. I don't know my plans evan. But inini I always stay true. What I represent. Inini munhu aundi challenge especially ndiripo. Yeah. Like, chakatuko na Blot studio, in the studio. Yeah. Aja ira kuzita. Pampacho bayo ndisipo. Pampacho chenye bedo anu nata. Artist, aze. Like last time, jitaka wandaka. Zindaka, it's like, nakanzi inina say colors na windy, president. Takatanga tapina 3-3. Yeah. Zine wachizo pindu wadichi? Wadi 3. Panguwa ya woyo wadi 3. Yende akataura panguwe wangu wesa wakanyarara.
achara zoti chitima ende changu ichi ndini driver wechi echitima vanhu vacho vai driver dadza nakina wacho ah vakatonyararo wano akampangu wachi utaura then inini I'm not that type of artist andisiye vanhu vachida kunyebera vanhu manje vanhu vacho pambiri yavasina ndizozo especially don't say you are ready you see ready because you know kuti iwewe between inini newe akaramba clash andiani aungazoti wote akaramba clash am office yes but pane vanhu ndopodori uri busy ngotota kunge isusu ndisiti kukutya ndizozo saka isaki nini ndongona mani kuri real and true andina beef na ika noti nimwe munhu but njangoedza ngo react panguva yekuti ndinda kuda kuti nditase ndi respond ndizozo eh ndotomirira kuti watange hondochi yeah dzau isaki vakandipa challenge ndakati aiwa challenge I'm always ready yeje makandoona ndakaenda pa stage ndikamirira hana kuya kupezera ndatoimba hangu musharudziko usingarire ngwere naya goma ya ndakatoburuka ndakanda ndakatoona kuti haskuya normally kunge makoresa big up da bozama bozama ndiyepo ndakambotira kumbotipa mari ye clash ya 2016 bari blot akanoirambira tasuka pa waona miro mari yako itarisa chamari eh andakarwadziwa ndakabatikana kwenda baba. Kwenda afie ei fie they know ngati zvavanotaridza vanhu yeah nezvavari zvakasiyana zvakasiyana so it's like iya noziya dziri pepe kuti tikanzi 1v1 apa vanoziya zvazvikanakira nezvazvikacha se zvakashatira iri kwandiri in any ways mari ready into benefita ma events akatonge yayo it's like no chance yangu yego yekuti vanaone how I'm dangerous yekushaina nayo don't angel of war kufunga kwenyu hondo dzani chavaridzedze asi hondo dzema demon it's lyrical yeah battles so inini handi complete artist or dancer akakwana and they know that they know the difference they know kuti nini ndichi and the modifier takatakanzwa mashoko a blot achitanzuni imi munotongwa nema salad hanzi zim hip hop irikuremera danzo imi munoti chinazvo mashoko a blot mashoko enyaradzi mashoko emunhenga ari kujeri hanimanzisa it's like yenga siri pagoreroro chakavaya nacho chii ai baguri kamuri kuti tiende andika but akadzoka ane chinyi kauti chichaka achibva pagore ripi iroro munhu kusika chiti hanzi maha kutongwa nemasaladi kuti onge iye pakando jeri kwacho kusa masaladi ina remember what masaladi atone time masaladi achitasi achirira yeah to some point I remember masaladi tine ma hit songs akaonde masaladi akatobuda ende nanhasi iye hasatani 1 ratatambozewo pamusika kuti alasti yakazobudiswa rakati acho right number ramukutaura izvozvizvi kuti masaladi potse I number rekutoti hatingati rakatrenda nokuti hit song but she what rinongomiro sekunge ndo zvakakwasa kuti itira gore ra 2023 chete in 2023 and alright ndopa ndikaenda ku Europe Joza Botswana anamezia ndakagadzira maisi mangani nditori futi nemamwe masalad akatogadzira mama bang neni yeah andika kusvika pa point kuti ndakanorowa ndakazonorowa inonzi contra killing yeah yango ndione number rangu re hip hop ndichispita machi babaze inonzi contra killing ripa indie club okay yes yes yeah man it's like nechi motadza vano ability yangu echi yemabhazi and then from top to bottom maziya munofanira kungoterera mega mumbanzo kwataiyo yeah and the what masaladi haazotunge isusu pamwe ambuya vako ndivo vaidya rice so senechi ne salad the salad but anyways pane mangu mashoko makabuda muchitaura muchiti mimi blot maimba mhoso yekushandisa motokari ya manager wenyu mimi sechimbuzi one mkoma apanonzi blot like kuti blot as individual all right
manager wa Blot anonzi Divo, mm-hmm. ane Mandevu. Right. Ndiye akashanza motokari ya manager wangu. All right. Sechimbuzi. O manager wa Blot akashanza moto ya manager wenyu mimi se toilet. Se toilet. How? Right. First. Isusu ne Moret Makemba. Mm-hmm. Between Klembe yangu ni ene Klembe na Blot. Mm-hmm. Tano kutu, we know each other very well. All right. Mwanda pa yue pa TikTok. Mm-hmm. Umanom secha, yanzi, top dollar mm-hmm. account yake. Yeah. Account yu ndi ya manager wa Blot. Okay. Mwanda kwa kutari sa mavideos, haka uploader. Mwanda kwa chamsika doti mavideo, hase ni kila ndo haka wanda upoda? Kufra Blot. Blot. Haka wanda chuma life. Mm-hmm. It's like, muno, angani excess ya kushika patiri. Mm-hmm. Itendishi? Yeah, anytime. Right. Zinoazo akata kuti isusu ngo yatika no imba pa stage. Tichimira kuti vache varikuya pa clash. Kuzoimbao. Vakapoa makis na driver. Manager achakaenda akabanda chi? Panzi. Obanda kumota. Not knowing kuti isusu atizopuse ku Harare. Zvokuti apa kuti tinoita kuti munhu yeseka tese tikuburuka. Hapana munhu arikutionera already. Majagos tetine ma motika dzinge 3-4. Zedi isusu ndiye. Yeah. Saka muwana motikari. Dasi ya munu. Maize. I wanna zumezini. Right. Ende, kana mazo gara, atina kupusa zi, kutika pa kutasi, pa kutese tino vina mji. Misho. Tuto zato te ayo, apana na nuti da hapo. Tuto zato wangu wedu, zinizwana kaka zurumbi ila ura iti. Saka, uwanu kaka zurumbi ila. Saka, chicha kaisu iti kapajwa. Chipeza upefum. Manija wangu kaka uya, ya banduza ji. Kwa itika uti, eish. Dabatika na mwongo. Datichiku bau stage. Datika mkatu matas. Kwa mesu. Ya yu ya kandi hii bata mkuu. Deep down. Yeah. It's like, I could sense kau evilness. Maiza. Yeah. It's like, ndakazu zi, atika nguti, mnakazu zita out of kudaku finula. Kudaku kutipowa. Maya. Kuti chii jaita mungu. Ini ndakango ta suspicious with ayo. Zini zi. Zini spiritual. Weze. Somehow. Pane kuturomba kwa hiti haba. Somehow. Ndisi na munu andia kwanza ku accuse. Yes. But then I tell general manager wangu. Kati general. Zwa mungu tawarezu kuti anzi apana muna rugu zia. Chii jaitika. Dupa matase. Makanganisa. Atika mboti susu pa mutu kwa atiku zia. Then I'm going to my keys. Then general Pongo, it's like, confused. Yeah, true. And mono. That's the story of the... Another day. The next thing, I talk about Jane, like to refresh it, I say, like talk to Jane, I talk to Jane. Then she, when I say, I'm going to do this. I said, are you, but you, no matter what I'm going to talk to you, what general cause when you go to this. The person explained that, but when you are here, it's like, that's it. You go, it's like, what I go on a watch, put a new tool, you may look silly, and yeah, then you money, and Pango and Gakuta say, and Gakuta, I don't see, you were exactly like right around the car, and you have a bonnet and she, then Monando Bavraji, do, eh, I'm for the con, I'm quash. Imi matona paka kwa zero tase. Kutimitre wiwea. Pamotika riyo hii. Eh. Then muna kata aywa. This is my car. Ah. Mwanziza. This is my car. Sha. Sorry. Chito varago do utu nirwachi. Mahara. And the next thing over press haji. Kabatan kima ki. Motika riyo batu anluka haji. Mato. Yujo tase. Kushika mune ane mune ndakanyara. Kuchwala iti. But you must carry into the motor gay. I see you. You out in the Akupachiko, Simuri Zojo, eh? Simuzio. Then, and the second is not to say, is not getting that all and you. Ponzato Fungo to Aunt, that Tomoki Romano, Pamotkarian, Yag. But still, Motkariako, Ungade could obviously win the Motkaria. We tend to register for what? Simon, we would have believed, but I'm not sure that you're talking about. Yaman, what was name Shonga? Why do Daru? Inini. It's like. Chokwadi chese chinozungu. Chinozungu buli. Wanji gana nakatola chokwadi. Inini. Ndakamasa ati chokwadi. Chokwadi chiri powerful mkoma. Chinobuda pangu panu pekutika. Pangu panu pangu sika poka fungi zero. Chinobuda babu. Ndipa chinobuda.
zvinozongeza pambacho unozoda kunyeba kutopura kunyeba kwakaita pekuti asi pekutanga pekutanga saka inini I was eager to know the truth then it's like I'm on akutondudza and skumtrasa but remember ina stop buda ndichinzi nini ndikupengera vanhu exactly imagine wakubuda iwe uchudzana kuti ndima daisoma so daisoma my mazia aibude asibude ndatoza kune vamwe already pamatora mutanya yangu kune vamwe vanotanga tonditi vanotanga tonituka ehe but isi ndikutaura chokwadi exactly ina a wooden point even iwawo because andisikambofungidzira kuti pane kunenge pane imweji imwenyaya imwenyaya pane link chakazoitika manje the following morning ndakamukira kubasa kana general ndati general ledzai shutter driver general ndati hanasi ndauya kuzonisana nani naye ndongo chete tangu pindira pano one chete ndandamudza kuti chatter wakapa ni makeys ubatawara kuti ndakapa ningi diva anonzi diva right should I know him yeah munzo anza kapani diva diva maki but ichikunesa ndichoti why you in the first place andika because ini kumuzomvunza kuti wakapani maki inyo ndakadzinga ndakuziva kuti diva ndiyakazonga auya uko kuti motokari but there personal information iyoyo yeah tangora but kuri mu rima bwana zaziana up to now kuziva kuti hey but uya kutoziva kuti wapa maki exactly over then of us was going incident kuti kwaita se but why asked us asiri kuti taura nyaya ndakamblema ende ndakandana tsomunongedzera kuti uyu ndemwe is a very big problem at in my camp hey should I know that yeah and chokwadi ngachita se ngachibude pachina only the truth shall set you free pazvino yeah anomana atingade kuvanza munhu akaipa patiri all right no I think ipapata babata pamataura mukoma sudden killer bro tende pane imwe nyaya ndakaita interview na Holy 10 last week Holy 10 akatiti pama freestyle imimi munomuremera so ndirakuziva kuti imimi kuma artists atinawo ndiupa munoti wano kuremerai pana ndiremera pama freestyle anhu vanto kunyebera kuti hayi nini hayi inini kana inga ive kamera inorembera na apana havano ndiremera apana zvaizvezvi ha when it comes to my freestyle munochimhanya not only my freestyles eh kuzongo taura zvinyi kwanhu kuti freestyle chichi good example tamona kwanzo tikuterera kuterera senior killer ndinda loka ma streets can you say freestyle kana tunokoso tichi I song uri kunzwa zvarava eh man pangupacho kuzongo rerutsa kutaura but the good thing that unokoka nguta se ngongwena kana yakanangana yakanangana boys zvizvi in order ngasade kutsvaga kuti pama yeah but let's talk about the late you know soldier love when tells my freestyle pa mangoma ake why maona se shaman yeah kunoti soldier love uzando the true definition yekuti not your ghetto hero why is that someone who that akaliberate ghetto ne music andozia aka inspire vano kwanda weze I remember many I think almost 3/4 of the music industry dance out yeah the thing like jalav in pane combination yekuimba sa jalav yeah nekuimba sa selling killer remember this yeah kune matisa akato establish nekutedzera jalav vamwe vacho vari kuzvirova madundundu muzvara nhasi vakapinda achitedzera jalav na nhasi we all know my voice my clones and machichichi anomaize yeah kubva kuzoti vanguwo vakatedzera nini vamwe vakati am successful yeah ende kune vamwe vanoto believe that they are successful more than us but not in terms of art yeah maybe you may rate the money or you may rate the amino yeah but art is selling pattern legacy your music how many people like vari muchi game because of soldier love oh yeah I always respect and remember soldier love jalav and inini chaedza ku player a role yeah because yani role ya player
achiri mpenyu. Yes. Almost like everybody agazo pina minda sina jalavu. Mm-hmm. Ani kolabo nani. Na jalavu. Ugana muna sina kolabo na jalavu. Mm-hmm. Patami yake. Mm-hmm. Ingato ni problem di. Saka urukuta na utu wama kolabo ni hongo wana patami yako. Like tuandoto ita. Mm-hmm. Inde kolabo na angu epatani. Mm-hmm. Inde kolabo na jamasa. Inde kolabo na Mr. Attention. Na Blink 4. Andika. Na T-Gones. Na Gaspi Uriya. Mm-hmm. Na Ricky Fire. Mm-hmm. Na Sekalas. Ani mungu zoe. Mm-hmm. Tichenda kuma generation ya katango wakatango yubinu wapana kuna tunangu wapana msika zi wakawanda ya wakata nama chi makolabu kuchata kolabu rena Blot pa choka dindo kuzete kolabu yoyo as much as wanu waida kutara pata ikuwa sekubuda nei ndakata wala nito wangenda accuse about inini ina ndide kolabo yashu. Mm. Banda kawono tuwa nwanu itazi? Wano ida. Wano ida. Samadi kupa wano zaharukuda? I tried my best. Mm-hmm. Daka try kuta ambu pangu yende pono itachi. Ambu. Ambu. Takatika uke mwete pointi kuti ino, DJ ino. Anta lati, mfeso edu tese. Mm. Anta lati, mimi mritu ndimati sangu. Mm. Zwa nasi, dakumu kubigi leo bitrenyu. Exactly. It's like munu wese, everybody, kena even energy ni manu. Mm. Even the sponsors, yes. Wali papo, warutara yes. Otaiwa, ichi chukuchi salamari. Exactly. But, I don't know what kind of Akaramba. Ego. I don't know what kind of an ego. Mwene utu wale, ini ndiazo sikuwa pakuzo, muti, remember, ndisiri niti kukumbiraji. Kolabo. Kolabo, sorry, so akwa, ansuwa tumbu, ansuwa kumbani niyo. Meze mkuma. Akaramba, jiti kudi, bababababa, chinchakana kuda. Kuma, muna, sikuwa pakuchema. Hmm? Chema msuzi. Kuta nasula wimba. Kuta nasula wimba. Eh? Asku pindu. Oh. Yeah, saka pagaiba. Pagaiba. Okay, let's talk about you know, your top 5. Team yonezo ti ndo top 5 yangu mu Zimbabwe kama artist. Wanokuitira ni art on fire right wewe. Ndana ni pa 5. Silent Killer. Mhm. Ningwere. Ningiro zeundo. Ne urungwere ne hondo kondo. Mhm. But zvese zviri pa munhu 1. Yeah. Anonzi Jimmy. Kwa mwasira na Jimmy. 5. Haka nasiri Jimmy. Mm. Kana even comment ya ipapu ya ndozo upo ya hii. Apano. Pozi Jimmy aninga si ipo ipapu. Saka indota ura panota ura Jimmy. Alright, go internationally. Yeah. No big gun. Haa. Ngati moti danso in reggae music. Yeah. Ndi inspire. Mm-hmm. Shukudaru. So iti hango wala iti. Jichangira upapa na Bob Marley. Mm-hmm. Anika. Mm-hmm. Nakano uti. Nenda pina mgeneration yangu. Vibes Kateo. Yes. Muvado. Busy Signal. Mm-hmm. Lexi upana Baby Cham. Yeah. Bounty Killer. The list is endless. Ndwa wano wajono peace outside kwa yeah. Mm-hmm. Ndi kwete zukunyepa. Mm-hmm. Ndi samu watu wareta. For a reason. Not just for nguti tunguna kiyo nungudu mama zita. Exactly. We all know uti. Vibes Kateo are capable of doing this and this. Mm-hmm. Aga imba zwakati ni zwakani zwakati. Majiji songs, majiji. Yeah. Ono busy signal. Mm-hmm. Ina angu ndi artist wa nuti ndi so close. Kwa ari. Mm-hmm. Maizia. Yeah. Anu ndi pera. Anemwe. Chochi power inspiration. Yeah. Chando wona anguchi. Pa ari. Especially on a live show. Mm-hmm. Maizia. Yeah. That's good. So let's talk about your relationship with Elda Shambari. He was your manager. We saw that you parted ways with Elda Shambari, what happened? Apana Shambari, it was just going to contract yedu. Mm-hmm. Ye one year in Gatasi. Ngapira. Zvinobviri kwatiri kuti sarudze kuti ukontinya another year. Mm-hmm. From the look of things, Shambari vaiti ini ndachi, da bobozi. It's like Shambari, atikati why manager selling killer could earn him a profit. Mm-hmm. Because he's already a businessman. Yeah, true. Anmezia. Mm-hmm. Shambari vaitu basiroji. Selling killer. Mm-hmm. Shambari waka retire after Tabagu, UK. Mm-hmm. After that successful trip. Yes. To UK. Mm-hmm. And I always pray for Elda Shambari. Mm-hmm. May God keep blessing ji. Murume. Anambani atichi. Mm-hmm. And if separate pana selling killer. Mm-hmm. Even Mama Young artist sarapa ndiye. Mm-hmm. Akantasi,
Jotongo shwira tichambara kuto wake kwake muzim dancer. There's a great change. Yeah, irimo. Irimo. So I say big up your shambari. And also big up management. Yangu and then anyone. So ne new management Zakamira Zim Rukshanda say. Ah, fine. Mm-hmm. I think apa is now more in an ra jiririmo ra siana ni paper. Nina magamunar. Apa para it's now business. Yeah. Yeah, man. Importance your manager day when it comes to managing my artists. Sometimes people like are less comfortable. Could a dealing in direct. I know it. Yeah. Sometimes. Kuneva on your foot. Wanungo believe on goti. Their business is managed proper. Panda management. Panda management. Yes, true. And in India from the side of you right. Business side of music. There's a reason you don't manage. That's why I always employ a manager. Manager per basal area. Yeah. Because those are the ones that I wonder my responsibility and that's it. And that when a manager, I don't pin the phone, would it be so, it is so. Because I don't have my one. Yeah. The good 2 months, it is so, it is so. Exactly. So I have to fulfill the G. Yeah. And more. The task. So I don't know. It's like, I like that. Now, Danzo a new album, Riguburgum. So 21 September, Manja, Mazwato Kwana. A album runs in the Nuguchkore, which core. Did you know what's good at Aguchkoro? Did you know what's good at Aguchkoro? Did you know when we're am Goro? Mugoro, when Gomagaga Goro? Did you know what's good at Aguchkoro? Did you know what got it out? Coro. A man over Takwa and Banji in a door. Vakuda Kutanga Maboru. The winner, Maboru. Jeshua and Diri Mondoro. In a Simba, Zokoru. This time I want a Zororo. Sakando watch got it out. Coro. Shua, in any jango got it out. Coro. A man, Baba. Anyway, and got him a colossal. Makolo solo. Remember uti intelligence zakweo unokwasa kuchikora futi vanhu vanhu kwachikorera chi kuchikoro ndokuchikoro kwachana. All right, mamonya pachi a brain azi akuti mamonya anemba na mazimonya akawanda anochandira ton to tete waza mangu but you ndio mazimazi mazinyama saka unofana kuboza zia concept chi ya yango mecho kuti pachikoro bua right kuti ukarasa mvura zvechokwadi chikoro bo chikoro bo ene mangwana bocha tozodzwa pedzawo chikoro ukato dzidzawo chikoro boka uchatona kabasa futi uchikakarishi akazeri bo kari nani unoona futi kuvhura chitoro chi bo exactly kuti kuzonzwa kuri one chitoro bo anoiza ngoma ai ama baza go I said I'm okay and let's talk about my collaborations but this album bali makata ma collaborations here we kana ripo makata nani nakata na makungwazi. Wow, makungwazi. Eh? Anzi uzukwende. Eh man. Right. Ne wirishende. Eh man, pika makungwazi. Yeah, so makungwazi is the only one. Not an my tina futi misattention. All right? Dina jamasa. Dina pano wangu na pano pano wangu next levels. One bad rapper. Upcoming, but dangerous. Yeah. I like that. Murugupa ongo or sim kafte mukana. I like that. Jine futi pane mafia. Yego Zambia. Right. Maze. Irugupinda food. Eh, ipapo. Jine kolabo. Jine rumba food. Kolabo. Eish. Maze. Yeah. Ena kapinda ni mumga ya nuzi. Yamzanzaniko. Ah, sorry. Mazaja tuji kongo. But in daga gazira number nuzi jingwe yao yaneshi.
Nerumba. Exactly. Yeah. I like that. All right. So last year, Pamagata Urungwe album, Magata Rene, I ran about 41 tracks. Album, Ruru. Could this time, Mangan? 18. 18? Yeah. Well, why not you come up, Mangan, you got 5 songs? Why are you, Jura, Agatuan Dugla? Silent, we always come really different. Mm-hmm. Cheat. Well, at Papa Panimati, album, 46. Album, I didn't get in it. I get an 86, but I have 46 in that equal radio. All right. Yeah, man. Mamangari, Anga Cinema Clean Version. Mamangari, the streets. Yeah, the streets. Yeah, 86. Yeah. Ah, gig, Mawan. Mawan. So, my producers are magazine about this album, Danan. The team, man. Dina Benito is the main producer, and my song, Agawanda. Tina, pretty blacker. The famous producer, hip hop, my fire emoji, my chichi. Yes. Eh? Aripo. Aripo, papo. Mm-hmm. Tina tax. Foot. Mm-hmm. Papo. Yeah. Ah. Uh-huh. That's what you're doing. We've got every type of music. Mm. Papo. So, pale nigrigini, pale gospel, if you talk about this album. Yeah. Mm-hmm. I'm sure they know. I always add ghetto gospel to my flavor. Mm-hmm. Remember, the emoji, Henry, and does it? And the president, get a gospel music. Gospel, yes, true. So remember, I remember Pereira's metal album. Yeah, personal gospel. Start the ghetto gospel. Yeah. Remember Chikoro, which. Saka upenyu mtoro Chikoro. Ukadzidza Chikoro chi? Chikoro bo. Wow. Okay, so, tikata sama ngoma music, iri kubadarere Silent Killer? 100%. We have started that musatu kwenye 1 September. Ndipo mazina so not right. Mangoma aya. Baba, I got to teach someone. Yeah. Munombo zoti, Zimbabwe munomga. It is hard. Gangari kote na wanda nchimani mabasa. Yes. But, tikati mwara wano tipa. Rangu wana kato ito basa, nakati pindi la kupasa pasa. Nda kutamba kwasa kwasa kwa nakunzanzi. Uzakata ya kupasa pasa. Pasa pasa, baba. Ndo wana kagazira nuzi masasi, masasa. Pasere yangu. Right. Okay. So, tingo ziyazu shoma about Ngwere. Ngwere ni mzimai ni wanele? Anda mzimai, wandu garane right now. Right now, it's like I'm single and I'm happy. Mwanong dinaye, asata shiko age, utini nindi garane, wanu garane mboga kwa mwaki. Akura se? 7 years. 7 years, okay. All right. So, makasena ni mzimai? A long time ago. So muta sala kurura. Dicha zurura mso cha zurura. So muru manager say. Oh, muru manager say. Nice. Musina mudzimai. Nice. Mhm. Tungo ito yoyo yande ita wo. Mhm. Ese munhu wo. Ndongo do mna ndi do. Mhm. Asinga ndide. Bali chandisika changu ita chindi changu kuti. Rudo aricha ziribofu kwa tiri, takaswinu za takuona wana. Adi rudo aricha ziribofu. Magona. Hata akuona utakaswinu za wani kutari. Kwa tika chingo peza shu. Ayo. Adi rudo aricha ziribofu, takuona wana. So, dragozi ya kuti, pangamurukuzi za nyazi mjolo kati za akumazwani. But ndo mwe mulundu kweka na zukwa. Ma sports mamwe edu atunututamba woye. Mjolo. Deli mwe sari edu atunutudano. Mjolo ilo. Mjolo. Ngo ereje mlo njini. Sama streets murimo futimo. We. Eh? Isusu. Eh. Isa zizi machas ma street kids. Right. Tuma street fathers. Weze. You see, isa ki. Atri hybrid yo right. Eh. Sama baby no mangan. Oh. What mo pepe ni senda o Birmingham? Eh. Ni senda kubalika pa Telegram. Right. Pani yako zaidi. Check the numbers. Exactly, lalo. Check the numbers. I remember that. Ah, because you know, what I can tell you is like, alright, and any company, yema moja uzo, right? Pastela yangu wani. Pastela yangu cheche. Mabibi wobo. Kombi, bazi runo zara? Ah, pango ene. My T35, my UAG, my Rose, you know, exactly.
Emma baby. Emma baby. Vano ziva ni rana we di ma baby selling. Yeah man, ako ni ma baby selling kida. Eh. Ma baby. Chet. Ni ma baby ni edutie sana ma baby vano zimaji. Ana zimakoro kuto. Inda. Je edutie si. Eh. Onde edutie si. Ana zimakoro kuto. Ma baby ni edutie si. Woo. Ah. Kote zuni yepo. Right. But when we scan our go, I got him in the footage. Arwa. Karika mjuloka angwaze. It's not not ambiko waze. Saka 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 bata uchika kufere man. Boss Chris akawanda kazuru. Ere chichichi kila sari kila. Mukoma. Kalo jana manamba zota rano chikisa. Mukoma. Hmm. Ah. Kufa antiti wakana mara iruhiri. Eh. Ah. Saka saka wobo wanza uchafa meni motu kari boss uchika kuzuru. Tunuzi wita tsaona wafu. Dark's dead. Chirina ni chiku juzunzu wafayo ni tsaona wani motu kari yako. Ehe. Well, the news and the house of Dumanemo. It's like I'll go to a risky, my baby. Was for Jango. I see risky, Bozzi. In India, to no man, do da. Zirgo one. Munosane, my instincts are canisan, animal fungology. Age. But in Anguja and the Roman do, and the two million is a cesare. Exactly. And the person in the road, Boz and the Ransot and the Dutch government are perfect. Nan, just the perfect one. Yangu angu chuo na kama ingine perfect ni kazi ubiska sasa angu na chuo na kwa chote ah nobu we are kuri ni wicha perfect ah tari kuri mazia all right thank you so much so mashu kama kwenye kusia kwa tiri ndiyo kutiji pangua ido yuko tiri na ah inongo di faria ugaram china mat uono uripa makata pepe pangua au sade kununzi unobata zvakashata kana kuti unzi horera sampa mchakata musashande kana erichi sabata chisi chako hanzi usabata anoweza zvezve tete togara isusu nave yedu isusu nika katoti papata baba paserepi yacho yacho jeje same applies to you weza chingoziya zvinhu zvakakosha chi mupenyu wako yeah concentrate on vision yako Wazia, don't criticize before you realize. Yeah. Usada kuta judge. Iwewe usina kuenda kugwashi. Usina kuna zalo yache kitu wazunzi. Oh, awaku ziyanyaji. Mtemo. Mtemo. Mm, powerful. Pangpacho uchataura mwosa si nyaya. Mm-hmm. Kwa uchataura nyaya yaku ufutika. Si mwosa. Se mwosa. Mm-hmm. Saka ziyazunzi ya katase? Saka kosha. Hey, powerful. Thank you so much, my brother Salim Kila, for coming through. And I hope... ma fans ako nedu wadzidza uyu wafara uyu zvitakamirira new album so 21 I'll be there ku Netball Complex right yeah. Bare Netball Complex I'm coming to support you my brother respect ndidi go definitely takatsigira full back kwete zvokunyepa yeah so thank you so much to our viewers tinokutenda zvikuru nekutera chirongwa chenyu on the spot nasaka tina mukoma silent killer Jimmy Mudereri watakatina pana pa you know so tinongoti many thanks to our partners DSTV Zimbabwe and to you our viewers don't forget to watch your favorite Bollywood shows and films on Z World channel 166 and Star Life channel 167 hashtag munhu wese ku DSTV Good night. Bye-bye. It's the little things that make us giants in our industry. We put in that extra mile of service so your car can go that extra mile of performance. Our aim is to make our stopovers feel like home. Giant Petroleum. Limitless energy.